Oyo, madam, I'm with us. It's Sister Akula down. So yeah, no intro today. But ndirimuno muchigeto changu chino chakadhakwa zvamurungu ona. And tokwenda kuchigayo, as you can see. Takatakura bhara. Tokwenda kuchigayo. Mugeto yecheche hatenge huku unoita kunoshuriswa. Ugaisa. Stuff. Saka tombobata panapa na tripod stand wangu. Takananga zino kuchigayo. So if you are new here, please make sure you like, comment, share, and subscribe to the channel for more content. Yo, nasi kuda abziao. Sana sona kubaya kunozochi ku fidelity. Guys, nasona by fidelity. To check my prices in the group. Ngase. Namuka base badeni. Awa bolatu. So tsaka my prices now man. Fidelity. So if you ignore my prices, it's auto pay ra price. In the Zimbabwe amanaka. I don't know the Zimbabwe why mchidaro man. Kana uri Cape Town kana South Africa kana totsvaga imba. You just go on Facebook. Wotoona room yakapost. Wakutopinda DM memunhu and then wotoita sei? Wotoona munhu imba yake. Manje muno munoketa uchichipitika. Muno ane ma-agents asikuwanika marooms. Kuti wane imba anzi agent weiko. Wana kana mabasa ekutoita kana unoswera tobira vanhu zimanzi kuti wane imba unofanira kutanga wabharira agent $30. Kana wabharira agent $30 chekutanga chinhu chiri crazy choti auradzwe mapictures eimba yacho unobharira imba usiri kuona. Unongoudzwa kuti one room ine ceiling kana yeblue. Ndiranzeka mapictures inotonakirwe. Mari yacho no refund audzorerwe. Munhu atana haimbe kunora kuradza imba usati wabhadhara. That's crazy, bruh. That's super crazy, guys. If you know kunemba yakanaka, a nice room with ceiling yakanaka, iri kunhu kwakanaka, affordable, maybe rent starting from locations. Though I prefer Budiriro. Maybe Budiriro in Glenora. Yeah, maybe Glenview. But maybe Budiriro kunyanya. Rent from 50 to 100. Mageto guy. Right. Yeah, maybe Range Rover. Sometimes it's not worth it to waste money paying my thousands of rents. Asi worth it. Waste for munhu akaita inini content creator nokugara ari mumba. Chiro rakagara kwasadza. Ndakatoona kana impaka naona chegutuka. Ndinogara ikoko because ndinoda kugara ndiri mumba makanaka chete. Chiro chese chikupe content yarasena. So yeah, zvima agents adobhadhara some $30 and then imba usiri kuona nene handizvo kupenga. Amazing. So man, stay tuned. I'm gonna show you what's popping. That's what's going. Let's go. Pablo. Kana mutumbe tosiri zaka. Ina dola. Sama one mari naskongo. Wana utovaka mazidzimba. Wangosara marodzi chete. Nozviyeresa. Nzira ndo dzangosara. Aisa makreshi kwa. Kabagidze makreshi kwa mani. Koma. Kana baba garo ndakajispa sogara yaka dark brown baba. Ndiye video singasudisa baba. Dark brown baba. Not just brown, dark brown baba. Ndatenga rabi kwa makreshi nda. Agesa ndakachiko daro yenu. Ngama wani. Ino nasikasudisa chibage musha. Achino raso. Ino nasikasudisa chibage. Nanoise chigayo. Kana ina noise kudara. Nachiudzo tinda vanhu vasingasvibise chibage kumusha. Yeah. Wamune muchitwa kutamisa upwe. Manaka sadza ndakadyo. Vamos pina chile kwa diga. Mbospina spina mari zvacho. Apa bongo. Samana yatapedza mana. Tapedza. Usunga sagara ira. Urota zovhacho ira sei. Vanya sosodika bo. Amen. Haina ndimboziya. Ari kusunga tibai. Tuzona tasvika padini. Tuzona tasvika pamuvambo. Segeza takugowa manje. People that are doing projects here, people that are doing things. Look at the new stand around. People that are building big houses. Look at there. People that are putting tanks. Look at that tank there. Look at this one there.
And solar also. So you need to do so in Zimbabwe. Make sure it's a solar system and make sure it's a water system as well. So you can start to get up a 10. I went up a 10. Zoga, muna biga sazi. Parve nyama. Kuida. Ko nyama yake ndo. Msada wewe. Saka tueta tsuru ra mama. Msada. What was? Mombe. Chini wewe. Mombe. Chini. Ruide. As you can see. I can't see anything. Ruide. You want funny here. Ruide. You wanna TV. Wabezo werenga mabhuku ya. Basa ni Star Live. So what? I'm gonna tell you from my drama studio. Uruone richi madrama wabezo werenga. Yeah? Yes. Tora mabooks ako werenga. I paid for the boys smiling. Those need to do number 4 say the number 1 boss on scroll for TV. It's none of your business. Yeah? It's none of your business. It's my business. How does it concern you? Because you are my cows. But remember, they're not a cow. They're a cow. But the one with a cow. Nonsense. Yeah, nonsense. Mana? Ndakuroka lunch kang bana. Malo na siya po sigayo. Ndakuroka lunch. I think as you can see, murubuda utsum imvela kupisa yo. Rono ro above baba. Yangu chipisa kwa kadeso. Above rono ro baba. Today it's max 2 days andika. Ngena ku airport ni exam. Ngina ngena ku airport yo. Marukuzo. 2 days. Marukuzo. Dabezro geza musona ngena ku airport yo. 2 days ago. In Nasi 3. So those are the bucket number pizza. Don't guess on Nasi those so nakusikira mangwara ntira. You understand? So bana ndo ma preparations zikenda ku notsvaga dini wana chikudzeka kwa. And I'm gonna keep on updating you and showing you what's taking place and what's happening. You understand? So make sure you stay tuned, you watch the video to the end, you comment, you like, share, you subscribe. Yes, I run up. I'll share it on my budget. I'm brand gonna control it. Yeah. And then after that, tutapenda chiraundi chache nachikudza itu tsvakaimba. So make sure you stay tuned. You watch the video to the end. You like, you comment, you share, and you subscribe to my comment. For more and more content, if you don't come here and face on, you can go to buy them. And then to buy, to know what they Zimba. See you guys. Make sure you stay tuned. Mascara say. That's swear. So yeah, stay tuned. Hey yo, what's good YouTube? This is your boy Press and let's go do the welcome back to my channel. Amana, it was a pleasure. Let us spend the day with me. And I vlog Rumor Maxine. Chinda kuchigaya ngari mona ska bebe. And yeah, ndazokusika ndakarara and ndabvogeza. I think ndambokudza izvo ndabvogeza. Izvo so much ndakwenda kunotsvaga imba, tunotsvaga room. Munzvimbo inonzi iyo Fidelity is located near tungoti alongside Masvingo Road, opposite Mbudzi Makuva andika. And then my new stands are well serviced and nice. And also right kwayo there's Ushokunze, ku left kwayo there's Glenora. Across tungangoti ku northwest kwachona there's Mbudzi roundabout, just like that. Northeast there's Southly Park, and then ku southeast there's Ushokunze. Aiwa ku right kwachona ku west ku right kwayo ndokune Ushokunze. And then yeah, Mberuko zvina Mberuko ndokune alongside Masvingo Road. Zvina zvakadaro. So guys, tikubai koko and then techinoka do by do but itangofungira kuti maybe pangaite imba tangosangana nayo ngoti chivhunzo ne unoziva pane imba here and stuff. And yeah, now day rakutopera and now it's around let me check. Look, now it's around, what's the time now? 38 past 14. Don't any time now, guys. And those who want this phone, I'm selling it. So clean as you can see. And I'm vlogging from my other phone.
yekuvlogesa. So there are two now. Dzasiyana. Pane yekuvlogesa and then pane yepersonal. But if you want one of them, unfortunately, apparently this one is its first time to vlog, and I don't know how the video is gonna looking like. But yeah, I used to vlog with this one, so I'm selling it. It's so clean, but 100% and everything and stuff. DM me if you need it. And then yeah, guys, still make sure you stay tuned. You watch the video to the end, and you like, you comment, you share, and you subscribe. Let's go. Let's get into it. Tango. So mana baraba ndo bantangira fidelity pakuona bana. Ukoko ndo kune ushokunzo. So roads no. Do magetes kungopuwa moto ranotenga chingwa. Munozviona che. But anyways, kanzira hapana hapa ndo andasi ndo kanoganura road yachona ndo pamid papivot pekuti ushokunze iri ukoko then fidelity iri ukoko, so rinopinda mudzimba dziri ukoko ndo dzima old dzatanga kuvakwa kunoku. So we're gonna get deeper mukati tinoona makamira sei and yeah, stay tuned. Guys, tapinda muvideo muno takutotanga kutomboona kutoita sei meze ndotsvaga panhu pane magetsi. Ona manje pane magetsiwo and maybe pandiri kuona ka wifi panze nestuff zvafanana nepanapa. As you can see apo there's a tank, there's Wi-Fi also, but I don't know if there's electricity, but obviously there's electricity there. So ndozvakaita dzimba dzatira kutsvaga tichiona panhu pasiri overcrowded, panhu pasina kuwanda zvevana nepanhu pasina kuwanda zvivanhu zvenoise because you know what happens mubusiness reYouTube rine business reYouTube nemusic zvinhu zvinoenda against. Wagara panhu pane noise pamba pane vanhu vanoridza music, you won't do content because unogara wakarwa macopyrights. Also nenoise hapana munhu anokwanisa kukunzwa, akwanisa sei kuvloga. Apa ndenge pari empty timbobvunza panapa vaditsinge timbobvunza apa ndenge pari empty panapa gogoi masimba hapana arise maraundi hapana wanda ndo dzimwe dze1 of dzimba dzakatangwa vakwa munodzi iri cool neirapa bre. So mana mukona yakatonge ikai wakawana dheni rako ona mastenzi munhu akatenga mastenzi anenge 2 waiza achibva avaka kuseri nekuseri akatenga stenzi iri pakona apa nestand iri apa achibva avaka dzakaita se pane mugano apo but iyadhi 1 waiza aiwa isi chikoro imba yemunhu iyoyi yava kubva kuno pakaisa tengi rake pakati vadai so. And this one is cool also. So guys, mukona kwatotsvaka dzimba. It's a very cool and beautiful area. I just hope denda kwaona imba. So ndo dzimba dzakatanga kuvakwa fidelity munomu. I still remember kudhara when we were walking around kuno. So wakusina road yaka ndo road kwa Rosemary. There's next side kuno. Tichekere vatati dzatendele kutaro kwaize. So yeah. Passer ba. Abe. Okay. And it went Anzi yes studio what. So guys, Trimunom area. As you can see how cool and nice this place is. As you can see, it's just a nice suburb. I understand. Let's just hope it's not as when I'm going to get like social. I don't miss any number. Oh, I want to farm. Shukuru, I go on to Muskanga on the wood out here. So you guys, guys, imagine isso aí todyiswa nebu apa. So yabada bora zvoitika mina mfana siya gate rakavhurika. But when guys, look how cool the place is, guys. Look how cool it is. Anagara mawani ndagara kuno kumokora ni content wa mana inawo manje side tabva rinora hakuna chatawana patenda paipa itaita sei tashaya anzi kuti tachena changobva ipapo and imba inge cool zvichidaro hapana munhu anogara ipapo and ndinogara ndega. But yeah, ira sango rese. So tira kuenda uko kune dzimba dzokubudikira ukoko ndokwatira kuende ikoko because ira sango randika and dzimwe dziri ukoko idzo kwamuri kuona kune magama ari kwayo arapa yo ndo kuti kwaboke ko ndo kune hopefully futi ikoko nechitengi chiri uko and stuff. So yeah, nditoona kuti zvinopera sei and I'll keep on updating you tasvika papi. You understand? So for now, let's go
and check with what's popping. Let's go. This is not nice. And I want to a lot of people they are normalizing. This is not nice and this is not healthy, guys. Mapamba zengwana. Why do you throw stuff everywhere? Mapamba and stuff. Why must I respect a poo one? This is not nice. Don't normalize it. Now I know so to my locations, my ghetto and ashtuis and abudiriro. You normalize this and you think it's normal. This is not normal and this is a very bad behavior. Please stop this. Kwa muno tukumarabu kwekwe. Tokuziyai kuna nabudiro kuna nabudiro. Kuna nabudiro. Glenora, High Freeze, Glenview. Please stop this stupid behavior. It's not nice. Akuna chino kumarabu. Muno sungwa shidiwe. Ashnakunake. Please stop it. So you guys now we going kwa tuenda. Matoni pisa off ndadotsangwa. But ameno ndokuuze kana ndasvikeko. Don't do this, guys. It's so disgusting. So guys, uko ndiko kwatabva ku tawa kuno ku upper fidelity. Amino kulowe kana katesiro. Andi kana nzvimbo dzarasana gwero. Kune lower gwelo ne upper gwelo. So kuno kuta ku upper. Ndoko watanga kuvakwa kuno ndoko ne old fidelity shana kuno. If not mistaken. So you guys get to know tinoona papi. Tinoona papi imba. And we still searching, man. Topinda rain katana matakadeso. Tombopinda. Seriously, yetibopinda rutare siro. Kata kuno unopinda pambira apo. Pale kati kodeso to. So you guys stay tuned and watch kuti tinopera sei. Ndoma tiri muno. Ndutira chokupa futi to yenzvimbo yamusingaziye. Because to those who don't know Fidelity, now you know kuti inzvimbo yakaita sei. Those who don't know Zimbabwe, kana machi ndiyaba kodara futi we remember. Kana ma investments, my investments kana ma things are take place in Zimbabwe. Don't you mukana wenyu kutoona kuti people that are building houses, bigger ones. Maize, ndawo unotenga mastenzi wasotozeno unotenga kupi. Wakutoziya. Kwandakakuradza kwa kune open ground kana musaona go and check the video randakuradza ira rakanzi illegal versus legal stands. Go and check it out. Unoona chikuradza nzvimbo inoi kune mastands achiona asati avakwa kwaari kutengeswa. Look at how cool it is. Look at how cool it is. Very cool, very nice, very demure. Very demure. But yeah, guys, very courteous and very courteous and very demure, as you can see. Because you know so make sure you stay tuned. To another good camera. You know, guys, how hard it is to vlog in Zimbabwe. But who am I to blame? This one. But yeah, you can't blame me for that. So guys, remember gechimbono zvinopera sei tango una masola uyo anetsika nemagetsi alaina masola negiza rake rezuva uyo akalaina utengi rake and stuff ndokungwara ikoko ndokuchangamuka kuona changamira arazotimbwa howe baba imba kana kuita design yecrash kudeso paboira vachiri kuzva yakanaka ndiyo nekaloni nene inyange hangu inini handisi munhu wemakala handisi colorful saka ndikuda masina angori plain waiziya zvafana nemagumbezi that's what I'm saying ngotsa kuti plain kana ingori plain grey is plain grey kana ingori plain black is plain black kuri zvekuita makala blocking mukore uno haiwa hapasibo izvi ndo zvakanaka zvandakamaka kugara environment yakazara pwere waiziya because environment inogara ine noise waibata handidi izvozvo kuona kuzara kwata kupanda kweso zasuko yo that's crazy bra, that's crazy. Ndo kombo riri pasabhabhu rinori komboni racho. I hate kugara nzvimbo yakadaro. Ndingarugara nchitopa fana yawo mangofu. I love babies zvangu but handidi kuitirwa noise, handidi kuitirwa ruzha, handidi kunyaudzwa kana kutaudzwa waiziya. But yeah, tinoona kuti tingawane something here, something somewhere somehow, and timboona zvinopera sei. So if you are watching this, stay tuned because more and a lot is gonna come
Yeah, thank you. So guys, this was the first road into Delhi. You know, job my shops pachine tuma shops kwa nguda daro hapo ndo bani kapa hapo. I mean I think maybe rune samba vazoba mwana hopefully ronga nochi. But yeah, duka ireke ma shops nini and tapa duze neboka mina akakweshera kamota. Tapa duze neboka. Ndoboka matuba ko floors. And hapo ndopa Adelaide Acres, if you know Adelaide Acres. Ndopa hira hapo kana ngakatsoke baba. Then across the road baba kuchizikane road. Iyo road yachina ndo munonzi muna Amalinda. Ndo mune chikoro chandakadzidza inonzi Simba Rerenga Primary School. Namunoti sadarika next side koga madam I don't know. Chikwe pharmacy re. Inoto nezveko yo. Panado what clinic. Cash in cash out. So guys whenever business muna rovera pharmacy robo. So everything is in here. Esa mashops vangu daro obviously matax shop tiri mukati and then imba yemuni wana design. How cool is it? Do you think it's nice this design? What do you think? I'm gonna put this on the thumbnail. Okay. So guys tina chara taona so far tiringotenderera chingodzungera tipa timbo wanunge relationship yako but itimboona kuti zvinopera sei. Do you think we can find something, or let's see if we can find something? But yeah, guys, atakuwa something we will surely show you and we will surely update you. So yeah, let's go and check with what's popping. Tango, imagine the labor yakapindwa kubisa just very retracted. Nekuzo labor chazopindwa kudzorera futi vhiri roro. One. So guys, takuno kuold fite kuapa kwachona kune dzimba dzatanga magetsi nekune dzimba dzanyasanga kushanda kunoko. I mean guys takashaya we are thinking of going to Glenora. I mean ipi here baba iri padhuze pana Amalinde. That's where we are thinking of going kana zvakatirambira because I don't know man, I just don't know. I just want a cool nice place where we can get things that we want, you understand? But yeah, look at how cool this area is also. It's just a cool area, man. You know, as a content creator, you don't need to live in a scattered area or a place in the noise. You just need a cool area, man. A cool anonymous place. You understand? So yeah, Canada something will let you know. Look how super cool is this pattern. Very cool, it's a good arrow. Big time. Since I don't want to feed them. It's so cool and clear. So the as you have so open and so transparent. Is it transparent or something? But yo is so cool. So that security wise, the one who's near the Shabana, no question of critical system card. But it's so cool, man. It's so clean. You understand? Yo. But anyways, guys, go. Anza amenu mwari ndi anoziya amenu mwari ene sirimo trimshira round I road yudziko Glenora apapo ndo pane boka nawo manje akurishamisa manje then pasasapo ndo pane primary school ngona just by the cave ndo pane primary school ndakadzidza kutara apa pamba nechikora chakurishamisa manje panzi Kwanza bar and grill. Pakuitwa nezvei baba. Pakuitwa nezvei like asozgiso what's popping. But yamana mchino ndine pana pa kutonoda nieta aro. Ameno chakwanza kukondinya mwana dai nako. Yeah? Indatolwa nenzara manje yo. Kana magara nemsikana utengesa mabanana. So mana tasvika panonzi pachi paboka tasvika paboka enda panapa nzara ndoyandirowa panapa ndarowa negomba then muchina wandinayo unoyo sekeri rakashamana ndina naye panapa minoti arowa nemanyoke kanoti machiya murowa but haasi kufara ari kurwara tatuga kwenda apapo timunotsvaga chi
ghetto food maizi timonotsvaka chekudya maizi aboti panapa nzara yandrova ndada kutenga sadza ngomana arapa sadza saka ine munobvunzwa majipanda mari afanata mari coin andika akadaraka coin anangadhura aiwa arapa paita akaizwa nepaseri pangu aiwa zvikudi apa pane pari nana saka let's go and check what's popping andito timuona kuti aufa because pakashata mana nzara yacho andezike kusvikira kuti zvinopera sei kuona chimuzaya yakuno ndikudzi yakuno kuona chi ndiri nzara angu but environment ndonakidza mana ukuona utsino uri kuitika ira mudumu wangu hamuna kunaka mana ini makanga mudhotero kandozoitaka hazvina ndodya sadza ndasvika pa kwamai vangu because zvizviitika panapa iyo ukuona chi vanhu vari kupanapa vanhu vari kubika zvekubikira varimi waiziva vanhu vari kubikira zvekubikira varimi because apa ndopane tobva kufloka panapa ndopa kutengeswa chifodya waiziva saka vanhu vari kubikira varimi vanokabva chi rutsani vabata ndisangu futbola bari kasinga kanaka achita keorenja waiziva so kuona manje type yemunhu aitonge murimika arwari waiziva arohwe nemudumbu waiziva saka ini nangu hamaya kana chikafu chacho chiri jangi like this ka tosonora pajeki maybe kuchida toteka chako hai nangu ivada kuparara kwaita mota hai nangu street food amana aida kuitraya zvanga but maya maida mapusha akanaka ma5 mari ari clinic manje size yaticha manje azodi chii angakutoega saka taselekta between runori aiwa ngoma wangu todzoka mai manje face wacho naseza chasoiketa waize hapana unopfeka size ipi ana chiblasi changu ane chitsoka chakadaro daro waize somewhere they ari padhuze papa ngetunguva naye select ega waize ndomboradza usarudza kuti akuita sei munangu todzoka manje arito mana ndavaramba nemapusha akanaka but as usual zvemuzimu unoziziya so yachona yakaomarara zvoti kungotsika kahwa inobva yachikoka but akanaka zvekudaro aribo but anyways tiripo nzara ndoyandigura kunorira une maruwe kumakuva yomane samana mequestion is vanhu anotengesa mabhox aya anovigwa vanhu aya nemaruwe kumakuva handika wena ndakubvunzewo munhu anochera makuva handika nemunhu anotengesa anonzi maruwa nemakofini handika right paanotobuda padheni every day anotosiyera namata kuti mwari komborei basa rangu funga kwako munhu anochera makuva mana nemunhu anotengesa makofini hake tingatotengeri kana ice cream nosvika ukuida abo mari kwa magodo dola 2 kuna ice cream ngada sio gara moja ndio kila kiora mngu okay sa 2 jet sa tipo ipondo kan ipo chen kwenda mama ice cream ana pepo na nani mwenye msinani ngara pa chingora i design jeto ama mwanenga aripo but anokasiridza kunewe aripo piwa dola jeri konde amana onai zimu uchi amana ndikutaurira zimu uchi one thing that I love about Zimbabwe Zim products SBWL Somabile guys Zim products uchi amana takubaya padhina hangu omanaradza nekufamba udzokero takukwira zvimakombi zvedu zvapapo chibholo cha ice cream yedu so amana stay tuned yeah apa traffic man guys ndo zvazvakaita first car yangu iri nezveblue
Ipsum. Ndosazvakaita first car yangu. Guys. Mota iyoyo ka ndena nayo chikoro ndiri A-level. Ndena chikoro neIpsum. Ndiri A-level. Ndaitopisa zvepapo. Ona mana kudzimisa track akudzisiko kunyera ndiko. Ari kudzimisa chama. Aba ari kudzimira pacho. Ndakupira mwenza mana. Washaka. Wambone nozishi. Takaenda. Azora pezro kugara pakati umari. Bowana. Bari vanodziya va. Bari reitsa. So pissed off. Tasvakombe yazara tagaswa pakadoma. Paranzwisa kuti okay tongomanikidzirwa pakadoma. Conductor wachona tanga futukwedzera mwa tintin pakadoma kuti zafuvo pakadoma ganja. Paranzwisa akatubarira mari yakakwana ichi. Yesiti pachi pakadoma munhu areza kuti vanhu 44 shamwari. Arazomudza kuti mbomire. But these guys atikwenda pa ndiyo apa tikwenda. Kwenda pa butcher rapa po iro ripaduze pana Rosemary, paduze pachigwende pana. Free advert. Ndoka growth point kedaka mana. Ndebo adi. Wiraze. Uyakutsvaga murume. Ukubuda paichupangu mfana. So mana. Ukubuda miraone. Uko starta mangwana one. So mana. Iri free advert. Free ad. Tukwenda pa butcher runs Ox Group. Ndizvo. Timbotengera muchembere miriwo. Nonzi Oscars ish. Nayatadza kutoverenga. Oscars Butchery. Timbotenga muriwo pa DNA then vanaita se. Tatarwa mabude. Yes. So yeah. Guys, wona hii mota dzekunokuzi inonongochikoka ichifamba icho chatodzima mawani azezi madii zvaendo baba iri kumuswa mhino nekuchine kubhuti badie guys ndoziri kuno kumageto kwatiri uno chabva changodzima nena chifemero chipoto. Yes guys, and TikTok. Guys, what do you think about this guy? I'm a TikToker zvangu but ayanogerwa obva aiswa tindi mumusoro zvakanaka zvimarenbos zviya and zviri very stylish, especially like as a ginger ari mutsvuku. Taurai comment section. Tinzo raofa. Anyways, vasango follow TikTok wangu. Go and check this account out. The only account with the hottest dude. Whether in Zimbabwe, South Africa, Malawi, everywhere, go and check me out. Anyways, I bet guys, thank you for watching the video to the end. Make sure you like, comment, share, and you subscribe to my YouTube channel for more and more content. Understand? Road to 10,000. Road to 10,000. Maybe utingakwanza kuibata before mwezi unowapera uri mwezi uchangotangwa. But what we know is April. April, May apere sinobata 10,000. We know we're gonna reach it this April, but I'm not just going to reach it because I'm not posting that much. That was the goal. But yeah, we can do it because we still have 10 days. Yeah, if not mistaken. So guys, I beg guys, thank you for watching the video to the end. Make sure you like, comment, share, and subscribe to my channel for more and more content. Understand? I love you guys. I love you so much. Thank you.